Garamweya, how are you? Hatinamu shapanyika hatifari kuva pano zvinofadza mweya yedu kutsvaka mushando uya kutsvaka mushando mweya wangu chinyarara marivano ziva nguva vachaita sekuda kwavo iyewo ndipazororo iyewo ndipazoro runyararo vafambi vachazorora daiti nemapapiro ndaiuya ndizorore ndaiuya ndizorore mushaune runyararo vafambi vachazorora daiti nemapapiro ndaiuya ndizorore ndaiuya ndizorore. Good morning guys, good morning mamuka sei tinongo tine dzinoparadza nenhamo dzinoparadza guys. Ndamuka makuseni tiine sad news. Zvakaoma. Mwana wedu Eric, I think munomuziva pano, munomuziva ari mwana wedu, takambabatsira stereki panapa. Eric, kune vasiri kuziva, I'll go and pull in the link kuYouTube yenyaya Eric ndokupai kuti muone nyaya yacho yese. Pane mwana akanga achigara namai vake, mai vake vanga vari one of the diaries. Ndinganidzokere kumasure ndipe little bit background about nyaya yemwana uyu. Mwana uyu anonzi ari grade 5 ari kuZimbabwe. Akangotinga kuita problem yekuti aita kunge asina simba mumakumbo. Then mai ndobva vamutora vakauya naye semunhu aishanda kuno mudzimba, vakauya naye kunoku. Vauya naye kunoku mwana akatanga kudeteriorate, achitanga kusimba, asingatsa makumbo, akabva atanga kutoshayiwa power zvachose. Ndobva atanga kungoita kugwadama, asingasagoni kufamba, asingasagoni kuita sei, kusvikira vaenda naye kwadhokta. Mwana akabva anzi ane large heart. Saka aine large heart, anga ane mwoyo waikura zvekukura zviya zviya. Saka akapedzisira mwana asingasafambi. Kune vachiri kurangarira mai vake vaigara kuPrimrose, kumikuku yekuPrimrose kwatakaenda. Mai vake vakazouya pano, vanga vari mumwe wedu, vakazondifonera vachitaura dambudziko remwana. Ndibva vandipa mapictures, but mwana anga achitaura zvake, anga asimba kudarika age yake, anga afuta kudarika age yake, but ndaitaura naye pafoni. Zvakave zvakandipusha kuti ndinomuona because she was a very bubbly child. Muchitaura kudai wanga wasingafungi kuti mwana anorwara pavoice. So zvakandipa shungudzo kuti ndimbonoona kuti mwana wandotaura naye mwana akaita sei, because ndaingofona ndichitaura naye ndikoti sei Eric chichichi sezvo mai vake vaimupa foni. Pandakazoenda, it was a sad situation. I think chakupai life yacho moiona. Takawana pavaigara nemwana panga pasingaiti. Mikuku yekutenga yakabatana inenge iri 1000 yakabatana. Yeye kuku yekuti kukatsva 1 kuku yese inotsva. Ndopa vaigara nemwana. Apa mwana haafambi. Mwana ikabeji. Mwana ingovata. Mai vaita basa rokubuda vachina tsvaga mabhizi job. Vanhu vaigara vari 2. Saka vaingomusiya
mumba imomo munguku imomo vakaisa toilet pasaidi munguku imomo muhandroom imomo ivo vaenda kumabhizi job kuti vakwanise kudya. Saka mwana yanga asingafamba aingogwesha ari pambedha papai angobatawo remote yeTV kana awanzara ongosvosvavira chikafu odya. Takasvikapo tikarwadziwa ndifuna ndakaenda naFather Diaries ipapo ndakarwadziwa ndichiona zvaivepo. Then ndikadzoka pano ndikakutaridzai live tikauya tikaronga kuti hatitengei wheelchair titengere mwana uyu because anga asina wheelchair. Apa mai vacho vaitaura maproblem zetu kuti vaine nepadhoto chakwanga asakwanisa kuti anotiwa ma-exercise nokuti ivo vanga asakwanisa kuita ma-exercise vega because aigona kuvhunika anomaona. Saka takauya tikaronga pano taona chekutanga we arranged kuti tivabvise pavaigara tivaise pekuti pari safe nokuti magetsi avo mungozivawo inenge iri izinyoka ekubridge ayo. Saka takanga totyka kuti kana pakanzizvo kuchinzi kwaive neiste kuti kukatsva kunotsva mikuku yese kwaigona kuzotsva mwana ari ega mai vasipo aigona kutsvira mukati. So takauya pano tikauya tikaudza musoro pamwe zvatongoita semadairies and pakabva paita one munhu akandibata akati no let me take my expenses ekubva kwavo pavari kugara titsvage kumwe. So ndanda kutaura inini nemusikana uyu ari kuCanada Australia ari kuAustralia neari namai vemwana kubva tavabvisa pavakanga vachigara paya. Saka takatsvaga imba tikawana imba tikavabvisa pavaigara. Vanoi vakakwanisa kuenda kuzogarawo pamba panga pakatinakei pari pamba chaipo chaipo. Saka vaenda kunogara pamba paipa yawo same person iyeye one of the biggest diaries vari panapa. Ndo dzimwe binga dziri pano padiaries dziri very silent dzisingadi kusikana dzakanyarara. Akabva ati toita sei SIS-MELLY kuti tikwanise kuti tiva empower vazviitire something. Then we asked kuti vanoda kuita sei, vanogona kudii. Vakati ivo vanoda kutengesa, vaida kutengesa bhutsu nemazambia. And then the lady akaprovide mari yekuti vakwanise kuhodha mazambia nebhutsu. Vakahodha mazambia nebhutsu vakataka kutengesa. Saka vaisiya pamba pavanga kugara vanga pane mumwe waigarawo mukomana ipapo. Saka vaipoda chitikana vakabuda notengesa mukomana uya ndiye aisara chichitarisawo Eric plus wheelchair. Takatenga wheelchair, takazotenga wheelchair, tikatenga magrosari akawanda ekuti vakwanise kudya vachimboita sort out life yavo. Tikanovapa zvese zviripo palive. Saka vakabva vatanga kuita zvokutengesa. Saka mukomana ndiye akanga asara achigara navo. Saka sezvinei one day Eric anonzi mai vaida kuno vakazo anyway nyaya yebusiness zvandogara kuti business neropa hazvina kuzofamba zvakanaka kuti zvikudiro sezvavaita. Saka vakabva vatsvaga basa ravaienda chidzoka kumba. Saka vatsvaga basa rekuti vaienda chidzoka kumba kudaro. One day vanonzi vakasiyamwa pamba paigara ipapo panga pane paving kuti mwana ibudawo neuche achindawo panze achidini. Vanonzi vakanga mwana akasara akunzwa nzara. Saka anga ave neuche akufamba kubva tenderedza uche tatamutengera yaya achinda kumagetsi kuti anolaita kudadise chikafu kuti aite seatisiya. And then pakabva paita spark yakapfuta ndobva pabatira moto. Lucky enough zvavakurumidza kunzwa kunhuhwa landlord ndobva vauya. Landlord akabva apopota akati hadi chirema ichimba pake ngavabve nechirema chacho because achapisa imba yavo. Zvinova zvakaita kuti tizopinda futi bhizi yekutsvaga imwe imba kuti vabve vakwanise kunotsvaga chipombo pekuti vagare right. Ndobva tavabvisa futi paya vatatsvaga pamwe pekuti vainde nekuti vakadzingwa vana kutombopiwa zvenotice. Landlord was very angry. Ndobva tavabvisa paya asi takazenge takwanisawo isu semadhiaries pano kuti tivaise vainde nemwana kwadhokta. Takaendesa mwana uyu kwadhokta pano isusu madhiaries tisi tanga takuendesa mwana uyu kwadhokta tichimeka sure kuti mwana uyu akuitwa zvemabhonzo izvo achiitwa zvemabhonzo kwadhokta. So ndikazombodzekera ndikamuona zviripo palive achiita maexercise ake. Ndichakusenderai mavhidhiyo acho ese ndinawo achidzidziswa kuexercise achidini achitauraona nemurungu like kunyesona kuti mwana ave nehope. Mwana anga ave nehope though dhokta anga ataurake pasaidi namai vacho kuti chekuita hapana takungotina because mwana takungoita maexercise aya kuti mwana asaita cabbage nekuti anenge akangorara but chekuti chaita cheko chaiko mwoyo wake uri kukura zvekudaro tomhanya kukura kudaro. So nekugara pakandipa last report yekuti doctor vabva naye kwadhokta. That was I think munana June July May June kuti
doctor ati mwana futi moyo wake wakukura zvokudaro. Ndakabva ndagara navo pasi, something that I did not tell you. Ndakabva ndagara namai vaEric pasi pafoni ndikati mai vakoma ndati tionesane panapa. Urikuona zviri kuitika nemwana uyu. Mwana ari kunzi moyo wake urikukura zviri fast. And imimi samai, I want to prepare you. Anything can happen. Now you muri ku foreign land. Andichinga let's say something happens. Vakoma ndati muzvitorese munhu mukuru sana mai tu vari kuonesana. Panozotangira papi. So ndakataura navo, she understood. And chibva ndavati saka mama tinoita SIS MELLY ndikati I'm thinking kuti ndikuendesei kumba. Muende kumba kunani. Ndobva vataura kuti kumba kune kuvanhu vanogona kuvabatsira nemwana. Ndikati honai zvikuitika muSouth Africa right now muri kuona zvikuitika kuti kukunzi vanhu vadzingwe nenyaya dzemapemiti apa imi mune mwana akadai handi mazviona. Saka pakanzi paitika chimwe chinhu plus ripoti kwadhokota yauya nhasi ishi, it's a crucial report. Vakoma ngatiitei kuti tinde kumba, muinde kumba ndokubatsirai muenda kumba. Maenda kumba then mutonoona kuti zvinenge zviri sei. Andika munoenda kumahospitals ari kudhuze kumba ikoko ndechikubatsirai inini ndandazvipira. Ndakataura navo kati ndazvipira ndechikubatsirai inini because that was my project isinei nemi madiaries. Ndokubatsirai muri kumba. Ndokubatsirai muri kumba ikoko then kuti mwana adi zvese zvinenge zvichidiwa kuti muite. Anoona. So we agreed. Vabvuma vakati zvakanaka chose because ndakabva ndavaonesa reasons. Chikwama. Ndipeka na 20 rand here. Ndakabva ndavaonesa reasons. Saka ndobva vanzwisisa. Ndobva vabvuma. Saka vabvuma. Hai. Saka vabvuma, I came here. Thank you. Saka vabvuma, I came here ndikataura kuti mai vaEric toda kuti vaende kumusha. Ndikakudzai panapa. Andichika. And then Team Joburg, thank you very much. Team Joburg, Team Durban, thank you very much. And this is later saying name, Team Durban. I don't know her. I don't know later say name. Most that day mwana kandipa mari soka. I want to bless each and every one of you. Mesen. Mwana vakandipa mari mese vanhu imini. Team Durban ne Team Joburg contributed mari. Yavakaisa. Then mari yoyo mundobva tati mai Eric vaende kwakatsa kuenda kumba. But the money though was not enough. And I think about team dzese dziri tu dzakacontribute about 2.8. Then indobva daisa 1.5. But ne condition yemwana zvanga singa mari yanga isingakwani still because mwana vanhu vekumabhazi movaziva vana tsitsi vaitoti ninyaya kuti agari pasiti vanogara vamwe anogara newheelchair yake imomo kuenda akavharira vanhu passage vaida mari extra right. So ndobva ndati mai vaEric ndopana nda kuenda kuUK. Mai vaEric chimbomirai ndinde kuUK then toona kuti tobatsirana sei kuti mukwanise kuenda kumba. Vakaunzwisa zvechokwadi ndikati imi muchiitai mutsvaga zvimapisi chokuti batsirani muinde nemari at least mukandaoneka extra plus negrocery kuti mwana anokwanisa kunodya. So we did exactly that. Tichisvika kuUK inini anditika ndaendawo kuUK pane zvimari zvandandinazvo zvandakakwanisa kuvatumira anditika vavatengawo chikafu nechichichi zvese. Inini mari yanga yabviswa ndandisina kuitora yanga yabviswa nevanhu ndakabva ndaipa one of my trusted guys amumusivi ndirana wangu kuJoburg. You don't know him this guy. Ndikati chengeta mari ishi because I trust him that much. Ndoda kuchengeta mari iyi kana munhu anichazokudza kuti ari kuya kubhasi ndiyona nomukwidza bhasi oenda kumba. Akati alright. Akagara mukoma nezvichokwadi nemari 2 months anayo. Mai Eric ndatizotumira mari ndawana mari. Ndikati chigadzira muende kumba. Vakabva vagadzira vakaenda kumba because vaida zvinhu zvavo. Zvimwe mukozovasiswa nukadzi. Saka ndobva ndafondera mukoma naye ndikati right. Munhu wemari yandakakupa ya 2 months back akuda kuchienda kumusha. Ndokumbura kuti umeke sure kuti uvaisa mubhazi rine comfort. Tine vanhu vemabhazi vatinowirirana navo vandoshanda navo ini vandowirirana navo pano vari pano padiaries. Saka panenda ngotaurawo kuti chakati vanoitika zvese. Remember vanga vane luggage yakawanda zvinhu zvavo vanga vasina kusiya zvavanga nazvo mumba vakatakura. Takaitirwa zvakati da kutenda tawanda wesa. Thank you very much mara kuite zvakanaka. Bhazi rekwamandaza Elspen I negotiated ndiri kuUK property yese yavanga vanayo nemari yakanga ichitaugwa yewheelchair mwana avana kubhadhara more than 2000 zvese imo zati mubhedha wega unobhadhara unotonzi 2.5. unomona ndikamudza situation last wanda munhu anofollowa pana panyaya yeaiziva ndobva vavakwidza zvechokwadi munhu wekuti musirewo malafu nemalex guys ndokumbura mumbotsira munhu anonzi tawanda wesa
malove nemalikes nemufana wangu. Okay, nekamera yedu, and then nemufana wangu yeye rana yeye anonzi malufu varipoka yatoudza kuti mubva mukamera yedu anmona nemufana wangu anonzi maluva yeye guys imbovaisiraiwo malove nemalikes chimbovaisiraiwo malove nemalikes vedu wei imbovaisiraiwo malove nemalikes vanhu iva vakagwa hondo ndo vanhu vandotuma pese vakatoti ngavainde kumba ini dzimwe nguva ito ndigo kuJoburg vakoma nevahondo vanomeka sure kuti vanhu vangu vanobva padialysis vaenda kumba handitika saka zvadaro ndokubva tawanda ataura akataura itinga chingobhadhara something tiwane kunyora at least receipt yekuti vakasangana nemainspectors kuroti receipt ikanyorwa vakakwira vakaenda kumba nemwana vane 2 months chete vaenda kumba vane 2 months chete vaenda kumba vakwira vaenda kumba nemwana 1 month vakwira vaenda kumba nemwana everything was okay ndo nezuro mwana ari kunzi akangodonha ndobva vashayikira ipapo andimoona mwana akabva ngodonha ndofunga mwoyo uya wanga wazonyatsokukura zvokukura zvazvo because doctor akatotaura so even pavakataura ndakaona kuti mai vemwana vanga vasizvinzwisisa pavakandipa report kwadoctor ndakatozviona kuti panga pasisina chiripo kwakuri kumirira zuva raMwari but sometimes hauzoudzi mai kuti ndiko unongo waprepare but ivo kwavari vanga vasingazvinzwisisa ndakatoona kuti havasi zvokutaurwa nadoctor andimoona so ndakatotsvaga weye kuti rega nditaure navo ndivaonese kuti ndivakonfidze kuti vaende kumba andimoona because paripoti yavakanditaridza papasina kumira zvakanaka yanga yaya kungoti mwoyo uri kukura too fast everyday mwoyo wako uri kukura andimoona so kungomirira andimoona sezvine zvakataurwa nadoctor zvechokwadi mwana akabva ngodonha nezuro ndobva ashayika saka mwoyo wangu uri kurwadza tisati kurwadziwa nokuti mwana uyu mwana wepano angari mwana wepano angari mwana weerikishu angari mwana wepano tofunga nemafotos anosvika more than 30 ekuti aingoti aifarira mapikicha mwana uyu aita kango very handsome boy aita kangotora mapictures aindisendera mamameli akangotora pictures aindisendera mamameli anomaona but ndo zvaitika ndo zviripo saka toda ngoti kuna mai vaEric hatina hedu mashoko ekuti toda ngokunyaradzai kuti nguva ndeyamwari anopa ruva timwari anotorazve timwari we cannot question God kuti why zvaita saizvozvo handitimaona we can't question God but tongoti tichemai muchingoziva kuti at least mwana azorora angarwadziwa it's not easy mwana achona umwe vachitamba vamwe vachitamba bhora vamwe vachidizira rake anga rava kuma 12-13 years kuti anenge achitambawo bhora nevamwe musikiti achidini ana angogara paucheni achiona umwe vana vachitamba it's not easy guys it's not easy asi aingoita soldier on so ende mwoyo uchirwadza mwoyo unorwadza guys mwana aibvofuma 1 day asikwa zvakanaka mai vaindi kubasa mangwana anenge ari right mangwana asikwa zvakanaka aindi kubasa you know so mwana azorora ake noti mwana uyu airwadziwa zvinorwadza yes but mwana azorora zvake so ndo zvakati ndikuzivisei madiaries I'm going to post ndichaposta muzoona kune avo vakangana vasingazasi mwana ndichaposta mapicture emwana then ndozoposta link renyaya kune vakatijoina pakati ndozoposta link renyaya kuti mukwanise kuzofollowa nyaya iyi munyatsonzwisisa payakatangira mapurusera ndasina kutaura but mtima 120 zonika takuzara rodhisi kudaro 120 zoni ndikufamba ne 120 tinambutiketi saka ndo nyaya iripo guys ndati ndikuzivisei handitimaona zvakaoma saka vanga vari kuZimbabwe ndokwavari mai vemwana ndokwavari kuZimbabwe mwana wacho ashayika ndisiviwo maybe pamberi apo vanogona kuzoti ndakutsvaga ubasa kuti vadzoke vashande ameno kana anenge achivada hake ndimai kwavo mufunge vanoshanda zvakanaka chose anenge achizovada havo kuti vauye vapinde kustay ini vachide kushanda panenge pakangonaka patakaita haiti yeJoburg takatovatengera dress somebody bought a dress achazi ndiani ini ndakavabhadharira tiketi rekuhaiti pane munhu akavatengera dress rekuinda kuhaiti umwe akavatengera bhutsu umwe akavagadzisa musoro zvekuti nokuti yanga iri nhingikiri yanga iri first time yavo kubudawo vachienda kumafunction tichiti vambofurwa nemhepo samai vari kugara vari mumba vakavharikwa chichengeta mwana nguva dzese tikaita kuti vabude vamboonawo nzvimbo vakafara chaizvo zvekuti tichakuposteri mapictures avo mai tinavo kunhingikiri uko tikatobhadhara munhu akasara nemwana vavakauya kuhaiti chiti vambofurwa nemhepo handitimaona haiti yekuJoburg
kwete yekudebeni samukona kuti munhu wedu wakare because height ndeye last year Joburg last year but manya nayi yakucomplaina iyo mota yacho right saka asati tavaona maicomfort chapulana kuti tiinde kumangwana go there tomorrow pamaicomfort will go there tomorrow asati tavaona kwenda kumbomanya maya nechiga isiso zvinotomhanya kuenda kumatq umaona saka tasadadi kumbopireza tibemutora matv test ake umaona saka tombomanya nenyaya dzisise vanoda kuenda kuchandwa saka guys ava ndimai takataura panapa kuti Joburg kana chema tinobvisa kana pashaika mwana andika murume kana mukadzi saka team Joburg team Durban ndeimwe nhamo isho Cape Town itai hamunoita Cape Town ikoko kana muchicontributai Cape Town yaiya Cape Town inoronga chinhu chisingabudi haibudiriri vanoketa maadmin achane shungu zvokutodaro but timu rimwe iri but dei at least yenyu zvimwe zvemafaro mukwanisa kurega but panyaya dzakafana idzi kuitira iwewewo mangwana nandiona hazvisikamu chichinoitika unochizoda kungochemedzawo ungochemewawo nevamwe vako andimaona zvikuru sei tiri kumaforeign lands kudai andimaona unochida umwe wako wanomira newe panguva dzakafana naizvozvi zino dzapinda maira erikidzi then ndingozoti pachema yenyu ndipo mungobvisawo kana iwo ma50 rand kuitira kuti ramangwana wapedza wena saka kune avo vanoda havo kubvisa chema yavo andichika maadmin ariko vanoda zvavo vanokwanisa zvakangonaka inongounganidzwa izotumirwa kuna mai Eric kwacho kudo kumuZimbabwe taone kubatsirikanawo tisingatosiyiwo kuti kwavari kwacho asanda chinyatsonzwa kuti situation yakamira sei Chimbaresi Zimbabwe Chimbaresi there Zimbabwe but normally mukaenda papeji pake anonyora zvakanenge aripo anoona sometimes anenge aripo Chimbaresi ari kuZimbabwe andichika saka ndatinidi ningokudza please vanoda kubvisa chema maadmin machaya madebheni mune maadmin enyu mumaziva Joburg mune maadmin enyu munomaziva andichika ingobatai mobatsirikana mobatsirawo vari kuZimbabwe vanoda kubatawo vanoda nini yangu chema itoripo 100 rand anzi yangu itoripo 100 rand na Wayne okay Wayne ndiye admin ndiye muadmin weJoburg mwana wangu ndiye muadmin weJoburg wokuti mwana wangu naye mwana mudiki Wayne mwana mudiki wokuti zera rake ringadei richipesvenguka mumagrupu asina nebasa nakudi but mwana uyuka ndinomutya mwana ushu asi pano ndo pake mufunge mazi izira diki nekusingadei richipesvenguka kwese but haumuone bedwe anobika makeke mwana wangu ushu sapotsaiwo mwana wangu ushu bedwe mwana mudiki less than 30 but pano peji rino iri ndo peji rake imbomisiraiwo malafu nemalex guys Wayne ushu mwana mudiki asi pano ndo pake chaipo kadi ari mumastita achidini mbomisiraiwo bedwe malafu nemalex Pretoria matitodini wona bedwe kongo Pretoria Joburg Pretoria batana ine Joburg Pretoria ngaengo batana ne Joburg I think that's even a group ngaringoitwa one Pretoria ne Joburg I think zvinani so that we can be able to control each other I think Rustenburg ne Cape Town tinenge takafa isu Rustenburg sisi takapinda kune Joburg isu Rustenburg takapinda kune Joburg isu Rustenburg takashukunda kune Rustenburg varipo takapinda kune Joburg isu ukwati tiri kuJoburg saka ndakuti ndidi titende mwana uyu vasikana
ndotokumbira vanhu munhu ane COS wedu please, ndo vana vekutora, ndo vana vekutora, ndo vana vekutora. Hamutombomuone very very reserved child ane COS, please ndokumbirawo please, ane COS ndipe mwana uyu aitewo life yake. Pana mudikisi very young couple nemurume wake vane mwana 1, vana vadikisa vaitewo life yavo. Ane COS please tipe mwana uyu. Anditika tinomubatsira, ndomubatsira kuita mapepa. Hanzi admin wekudurban ndiani? Madmin wekudurban akatowanda zvokutodaro, very active people, very active machembere manyama aripo hopo akawanda. Madmin wekudurban ine mamai ari active manje, ine zvimai zviri active. Durban kana ukavaona kudai unogona kuvadherera, but very active, very very active. Saka kapa matitodi kapa mune group renyu kuna Shareo ariko. Shareo aripo angambura yake pa morning period yekuchema mwana wake paya, but I think right now she's okay, she's back, and munokwanisa kuti munikirire mubate. And Milka I don't know these days, and sikumona kuti aripo kana kuti hapo andisi, but ndiye munhu admin wekwenyu, but I think aripo. I don't know kana asipo is still okay. Shareo is there. Shareo can appoint someone wano trust ikoko kuti mukwanise kuti muite nyaya dzachona, asi muite bhuku. Itai bhuku ramunonyora pasi rese vari kubvisa kuita ramangwana, because chinjiro chinoenda kunobva chimwe, and chinjiro chinoenda kunobva chimwe. Itai bhuku ramunonyora pasi, itai bhuku ramunonyora pasi kuti ndingari kubvisa. Mochengeta bhuku renyu iroro, special bhuku kuita ramangwana, kuita ramangwana. maybe wakagara nakabamnini like play ndadaro naye mwana bamnini variko chinoitika kuna bamnini tetinavo. Chinoitika pana bamnini ndechekuti bamnini is a hustler. Bamnini is a hustler. Saka bamnini vari hustler kudai, so atidi kuti zvimwe zvinhu zvedu zvinenge zviri personal topinza bamnini panyaya dziri personal. Tinoda kuvatora tichienda kune mamwe maproject mahombe, nokuti izvo zvanenge muzati vanoita zvetrading bamnini. Saka munhu anoita trading anogara akagara laptop. Kuzimu tobata ani sisime. Kuzimu kuna Shumbresi. Shumbresi is still admin wepano. It's just that chete kuti haachakwanisi kupinda neyakanzi SIS MELLY diaries chete, because area yaari kuzimu zuka red flag, zuka haadi. Anomaona area yaanogara pakuzimu akaenda red flag kuna zuka, saka haadi. Anomaona ndosaka takamubvisa as admin page, but ndi admin. Zvoti mukangomubata Shumbresi ndiye watototuma zvatoda kuZimbabwe. Mukangomuti Shumbresi kana aripo zvipo tichamuudza, anotoziva kuti anotoita sei. Anotoziva kuti anoita sei. Saka batana nemunhu wakanaka guys, batana nemunhu wakangonaka zvikuru sei tiri kumaforeign lands kudai, kwakangonaka because pane dzinonguva dzekuti unoda vanhu, hakuna vanhu ndorarama ndega pasina vanhu, hakuna zvakadaro. Pane pekuti unotoda vanhu chete wega, unonyatsoona kuti I need people pano, zvinhu ndakutodawo vanhu, zvisina kundimirira mushe, ndoda vanhu vanondinyaradza, tozvitsvaga wega, unotozviona. Handi muri kuona Mika weather kangochinja, kuenda kapfeka kachishoti zvako kanosvika muzasi memagaro. Dai ndandinawo zvavena. Hanzi Joburg tipeyo link. Vanhu vekuJoburg, team Joburg, team Pretoria, kune trip iri kuendwa. Kwanzi kunonzi Crystal Waters musi wa4 November. Tichatipa vachita flyer, kana vatipa fighter flyer vakatipa tozokupai. Kuri kuenda kuCrystal Waters, andichika kunochila nekusocialize vanhu variko kuCrystal Waters, andichika. So if you want to be part and parcel of that Crystal Waters musi wa4 November, andichika as diaries, vanhu vachiseka zvavo vachifara vachidla vachigocha, Crystal Waters tichakanda flyer, but I think it's 300 rand. 300 rand. Vanhu vakuru vana 80 rand. Antika you can join in. Anziko kuno kuBotswana tobatana. Botswana ndinganyepa. Botswana I don't know, but Botswana member ne group yakazoendepi.
kana mai vine group renyu rakazoenda ku you used to have your own group magroup amba ngomaputsa zvinani kumavhara kana nguva dzakafanira idzi dzasvika movhura abona plus ndopa muno magroup aya ndopa munodzana nhamo makaita dambudziko ndopa anonyina mugroup edu enda shaikirwawo antika vamwe tutoti endai munomira nomumwe wenyu endai munomira nemumwe anobona ndopatenge takutotaura magroup aya beta musataure nyungu rivhari kana paita dambudziriso ichi movhura azati Magzi iweweka azitu baby please zotekera ati veli kota please taramba ewa kota maya maidodoi kota maya zvakaomazvo unotidarireko ipi vese vaya vahandi iko kumafaro kamumbonoona kuti mebhashihla vaya vanoda kuti vada kuona dhimebhachi mwadoro dhimebhi wacho ndendiriko ikukulava saka tichanakirwa saka ndendiriko ikoko ndichimwa black lab vada kunyazondiona ndichidla ndichitsenga kamusengero kangu kaya kekutsenga chaiko chaiko uyai bhadharai tinenge tiriko ikoko kupretoria mazvinzwa ka musazoti handina kukuudzai mungozoona yava live nekuti ndine vanhu vada kundichallenja chaiyo chaiyo motouya makagadzirira homwe dzekundichallenja bhozina handichakuchallenjeki kamahara chosekerera zvacho iye mwari akangondisika ndakanaka ukomana kunaka kudarika munhu wose kudai hanzi umwe akanzwa basa oudza vamwe imomo shota ziyambi zinyemba ndeipi aiwa akabhadhara 200 rand akabhadhara 200 rand regani ngokufunza halo akabhadhara 200 rand halo vari pafoni izvona chidla zibepa rose iri ndaribhagura ndiri 1 50 rand yei zibepa iri bhagu zvangu ndiri 1 ndaribhagura inini handimbozivi kuti kuda mudumbo mangu munenge mutoriwo nemakonye zvamwani 50 rand makamupa iri yei handimaona so handitombozivi ndikubvunza kuti mirai no regai ndivafonere ndivaedze pakoli iyoyi weini tapiwa mbefura maikithi rasta maendesa ya ngavauye ndova ndiri kutoda maikithi vane mbiri yekuda kundichallenja vane mbiri ndovakutoda maluva uchanofa nekudya kuuk wamana maluva hanzi ndokujoina next year dumbu rangu riri kukasika kuzara maluva kuuk kudliwa here imbondiudzai kodoro maluva hello maluva zviriko maluva uri kuninzwa here mupe tuwa yacho ndiri kuuya ndiri kupretoria mupe tu yacho tuwa yacho mupe tingasora doro black lab kudya uku mupe tuwa yacho ndikupa ndiri kupretoria enda kutandoya ikoko ndiri kupretoria ndikuya ikoko ndenchupa ndokwandiri kuenda enda TB test mama ndienda kujoina kuchando ikoko mama ndienda kutabara hivi rakabata jemambo no ndo zvakanyora pamameseji chakusendera mameseji akataura kuti ndabhadhira 2 waya ndozvakataura saka ndangona zvinonetsa kuti ndimi ede because ndiri kutodriva is I'm speaking to you right now ukaita video call ndiri kutodriva ndiri kupinda mupretoria right now saka ndingatoenda kuitira e-wallet izvozvi ipapo uvape manje yadrop ndemiitira hanzi vanoda kuisa mari nawaini contact me panumber idzi ndozipina sei regai ndizipine ndazipina namba dzacho hanzi vanoda kuisa mari mapauna here ndazipina hanzi TB test inoitwa kupi naye mupretoria hanzi kuchiwewe sitombozvitsvaga here sitombota GPS here zvicharizvisa patoda kuenda isinongofamba zvezvo hanzi newehatfield yes isinongofamba tinongoenda chero patabudira isitofamba isu guys kufamba kwacho hai hamuna kuona paya paendaingonda pavanga vari UK ndaigara chingopopota kuti chiuyai kani ndakusuwai izvo zvandakangogara zvangu pasaidi kudai ndataura hako tsitsi chokwadi
taura kuenda ndisi kuti ndo vatenda ndichazongovaitirawo big surprise vakarivara rumwe goreo kana Mwari achatonivhurira chaipo chaipo pahombe papa haunyepi uri kureva chokwadi haunyepi akureva chokwadi papa guys mutenge maspice angu please ndandatokangamwa ndikutengesawo maspice nemaperfume mundiporomotewo guys perfume korona rasiya chibhishu rakutengesawo zvinongokudzwa shuwa mundi hanzi Secunda Diaries please do maybe Secunda Diaries is Joburg. Secunda muri Joburg. Pindai mugroup reJoburg. Uyai kuseri ndoko eje ku WhatsApp group reJoburg ko. Ati uyai kuseri muyedu group reJoburg. Secunda ya Joburg. And SIS MELLY do maybe magari wanepi. Kwezi do maybe. Yani kwe ya kukudena ukudena kezi ndakirwa yani kwedu maybe spice komondiseka kuti ndakutengesa maspice ndakutengesa maspice ndine maspice nemaperfume maperfume angu akanzi maperfume angu akanzi Bella Vita ndiri kutengesawo guys nemaspice hanzi ngatoti ndina panapa ndiri kutoenda Pretoria ndozokuratidzai guys ndinawo guys sembinga dzangu dzepano mbinga dzangu ini anoita 35 rand maspice mbinga dzangu ndotengesa ne50 rand ndodzichipisira ndotengesa ne50 rand mbinga yangu yose pano inotenga ne50 rand asi iwo anoita 35 rand perfume ndinayo mondibata kuseri futi kungari kwauri ndinosenda maspice hanzi ndomufarira zvangu Dumebi nalinda wangu anditi Dumebi mamamuwanepi pakuti ziya apa ndopo wandipedza zigindagoria manje zigindagoria racho zigindagoria riri kuti hande tisangane kuningirikini kuCrystal Waters timbonosangana ikoko kuda ndekekupedzisira here ndisandaenda kuchando kana kuti tichasangana futi ndimbonodla kekupedzisira muromo wawo uchipashukira uko ndaiva neshungu rekuti ndakada kunyatsoona ndichimwa 8 here mablack label mangolongolo aya mazihombe aya wonyatsoona ndichinyatsomwa pane vane mbiri chaiye chaiye SIS MELLY mbatya dzamakatinongera mumastiti eUK dziri dzakarangwa paairport chichaitika kuti kumberi hanzi dzakarambwa anonzi maperfume ako Bella Vita asi mapurisa akatigarira kumberi Bella Vita maperfume acho mapurisa haana shuwa pa uri kuona dzakabirirei mota dzidzo aiwa traffic yei mudzikwei dziri pasaididzi panenge pane mapurisa chete hanzi timebvuri dofo shuwa here timebvuri dofo business menofamba nezvinhu zvako naye mudze izvenyu chichaitika ipapa kandi aiwa ndazoziva iko zvino ndazoziva plus futi ndandira kurara kandangozomutswa ndichiita kunzi iwe Dumebi muka na SIS MELLY ndarara kuma3 guys ndichingotedza mastriti ndichingoenda nemastriti ndichiverenga ndichingoteerera malife saka ndamborara ndangomuka ndichingomanya ndichipinda mutambo ndichigeza ndichibuda ndichitouya because handisina mborara zvangu hani maona pakuti inyaya dzemastriti dzechinakidza vana Dumebi hatizobudi tetirimo imomo so ndo pandaitawo chidofo next time ini ndakamirira 12 guys ndakazvimirira 12 yangu yekunamata ndikutoti nai ndaitozvionera movie ndaitoona movie zvangu ndiri mubedroom andakarara ndichitoti ndakamirira 12 saka muzati face phone unoona movie waona movie ndati ndimbobata phone kudai ndione kufacebook kuri kupfuta mai mwana kuna Viola guys welcome upcoming socialite rinonzi Viola Blues anombotambira panapa apinda muchigame aripo ari kuita malife ndikunodaiso uku ndikuona izvo kune malife ndikudaiso ya notification yapopo uku ndikati izvo ikuwereri content yeguwa yatora mukombe maiwe content yeguwa yatora mukombe
yatora mukombe content yeguwa ya ndikuona nachitora na makeria anzi ndiri mpretoria da kuona Dumebi munotoona kana tapedza zvatikuita tikuona vanhu vachitora na keria yemakondi kuna vanhu vachitorera na keria ndikuona vachitorera kuti uzvimaghost maupcoming maghost aya ari kuuyawo imi guys follow ndini wasi wacho anditi follow ndini wasi wacho na mofollow wa chipoko follow ndini wasi wacho follow Lulu Edwards for vanoda zvimakuwa kokoko ndokwaari follow kokoko follow avanyori anzi vaprisi vatisisi aperi magika ndakazviona iwo ndiwounopera sititi hariperi iwo ndiwounopera mufollow iwo ndini wasi wacho guys naLulu Edwards follow Lulu Edwards anzi machi mazvipoko zvenyika magist uyu amene zvine zvaitika mastreet munogona kuzviona ipapo zvese vanotora chinonyora ipapo vachinoanalyze ipapo da zvichianalyze zvichidini guys followai zvipoko wasitoda kutengera dombo regold rekuvhara paguva rako ndini wasi wachozve but she's not one thing for sure she's not spiteful that ghost haasi spiteful ukatosa zvinhu zvacho zvanenge achinyora like achitora zvemastreet anongotora sezvo like haasi hazvina evil anzi pane vatorerwa mumakuwa varidzi vemakuwa mastreet mazuva ana kutaura oga ikomendi ndangoerengawo zvisindadaro handiziva kuti ndiani asi tanongona chekuti hako ndidiva kuaitira mukombe toyaitira mukombe ya haikona anzi aiwa musatiise kumakuwa esipano pedu aiwa esipano ndopedu ndikurewa kune mama iwo unotamba yo madiaries nekuda kwaita zvinhu ari kosa nechivaona nendiwo kanopopera chinoindawo kodongorera guys chakuudza tinozokuradza kumboenda kupawanzine blumuru unobodonodongorera chite kuti kwai kudii chiko chiri kumboitika ndanyogwepi unochitombodongorera chete hatimona so vari madhiazi ariko pane kuti ukatondibvunza nemazita zvinodo kudza ti ningi unovaona everywhere vanenge variko anzi mune majaketsi here Pretoria indakatopfeka kachishoti wedha yatuchinjira tatanotenga tujuzi muJoburg nasindofamba nembinga ndenge chatenga kwechijuzi muJoburg danotenga kakatu majistri nandamabhurugwa pane andiri kuchibhishi asingapfeki mabhurugwa pane mbinga dzangu dzakambondipromisa mabhurugwa ndichiti ndasiya chibhishu ko mabhurugwa acho akazoenda nekupi handina kuzomaona saka ndoda kudarika havu chizvitengera tumadistrict tokumakula muJoburg umu pane andiri kuchibhishu neasingapfeki mabhurugwa saka iko zvino ndaakupfeka kamabhurugwa saka ndoda kudarika zvangu chizvitengera ningidii ndodarika hangu chizvitengera hangu tumabhurugwa twangu muJoburg umu tindadii zvangu pana ndiri bhishi paya ndaingoti sketi yangu nadhirezi uwe ndatopinda nekuti aingoita kufugunde fast animaona hanzi Dumebi uri kumhanya ina ndimhanyi mumarodhi hai marodhi handimhanyi hamutombondiwani zvekudaro mumarodhi handimhanyi mumarodhi hamundimhanyi hamastreet ndotoenda kunokomenda ndenchingokomenda zvangu ndiriko vachimhanya varimo marodhi ndenchingokomenda ndozvandenchiita hanzi Dumebi ndakutisekesa panamo kudai chimbomira tiri pakuchema hanzi mukachema kamombo mukaticheme ko guys ndakambokuudza here kuwa panamo ko zvandakazoita sisimena ndakuudzai kwakaitika rufu kuronzi kuhlabani asi mapurisa akatifungire una mamwai kwakaitika rufu kuhlabani ini ndaendika nevanhu vatogara napo kusara kuta kudai so vanhu vatogara navo ihama here munhu wacho akashayika ikoko wakutoti Dumebi ande kupi kumariro naimi ndoda kubvunza pamariro panotendeutsiwa vanhu vechechi vanenge vagunzwa namati panotendeutsiwa vanhu pamariro herezoti panongoitwa vhangeri zvotongopera zvakadaro kokuzoti vanoda kutendeuka unotendeuka handi mwari vari vanongofamba peseri inini paitwa vhangeri paya hwauri usiku kuda hwao wakandibata chaiwo weblack label rangu wakandibata mabhotoro ndikutozvimwira hanzi vakati panoda kutendeuka here ndikatojamba pandava ndakagara ndikamanya ndikanofugama kumberi nebhotoro reblack label ndichimwa ndakatozosene gwari riri foto rimwe muzwa Dumebi ndikutora pikicha uchitendeuka yeye wakabata black label rebhotoro kutose kumwari vanodaka iwewe mutadza vasitsvaga vacheni vari kutoda ivavo vakabata mablack label ivavo ndo vari kutotsvagwa asi kana kanzi doro handisi ndoenda ndakadaro
because nanchadi zvichechi maybe you are not told by anyone kuti siya doro kana Mwari vachataura newe wega nguva yakwana kuti siya doro. Mwari vataura newe wega munhu amanikidzwe kunzi siya doro because uchangotivhara uchiti ndasiya iwe uchingomwa handiona. It's a personal choice yekuti ndakuda kusiya doro kana kuti ndezvaMwari zvinenge zvina Mwari mukati. Mwari ndo vanenge vakuti chisiya doro manje handiona. Ivo vega vanogadzira vanokuprepara kuti chisiya doro unosiya wega. Handimaona kana zvakadaro ndichasiya ndega kwete kuti ndongosvika pachechi yekuti ndozonzi mbosiyai doro renyu Black Label. Ipapo atiwirirani nekuti kana doro wakazongomungoziva kuti doro kana wanga wasingamborimwa wakazorimwira munhu wakangozongorimwa pamusoro soka zvakaoma. Hanzi Dhumebi usiku wakomenda shema una kurara taura chokwadi. Handina kurara ndachikomenta zvakabuda sesu mwati mwiri kudhakwa tini tongobvisawo mastress edu tichingomwa ende sometimes ini ndikamwa doro ndikadango kuradza ndogona kutongoita senge sina kudhakwa utombozvioni futi kuti ndakadhakwa ndikangodango kuratidza kuti ndamwa doro autombozvioni. Handimaona ndotokwanisa kuzvikontrola zvekutodaro. So ndopai pandiri kureva kuti vai vanozvipa mbiri pakazara isoyo kumusha kwedu chete ipapa moti pakadai panga ndokugara mujoni kwacho. Handimaona hanzi nguva ikakwana nosiya wega maybe kana nguva ikakwana ndichasiya ndega sezvandakaita chibhishu but for now regai ndimbomwa ndimbotsiva shungu regai ndimborimwa chairo. Taura hakunowa vanhu vachiti kwai anomwa doro mutadzi aiwa doro regai ndimbomwa kunyatsowa kuti ndamwa iko. Plus it's not up to us to judge ndochokwadi. It's not up to us to judge. Ndiani kwasina let that with no sin cast the first stone. Asina chiva anogona kujaja kumwe pakati pedu ndiani. Anoshiniriza mutsvene I can judge ushu ndiani. Because tests say we have all shortfall of the glory of God. Tests say tiri atadzi. Papana mutsvene toda kutongwa namujaji. Ndakasiya asi muri kuti vanhu vanenge vachingondibvunza kuti shuwa here Dhumebi. Ndakasiya kusiya chaiko zvamuchose chose. Hamuna kuona musi wandikadarika naSIS MELLY hama dzangu dzaitonditi Dhumebi hoza. Handimaona ndakasiya tese tiri vatadzi. Kwai zvewaini zvaive kudenga here kana kuti zvaive pano pasi? Iye unoziva nyaya iyoyo soka inototemesa musoro ukada kunyatso kuzvifunga zvewaini zviya. Ndinonzi Dhumebi Zimbabwe nokuti zvewaini zviya pakatoipa isi takazviona kuchinzi kwai pane panototaura hanzi kwai ipai waini kune vanonzwa mudumbu here handichika kudii vanomwa here mudumbu unopera poita pamwe pokunzi Jesu vakatora waini vakapa vanhu handichika kuvanhu vakamwa waini vakadhakwa vakavata handiti poita imwe vhesi inotaura kuti doro munyengeri doro mupopoti doro muitiwe zvakaipa. So you see kuti it's one Bible but it's saying zvinhu tu zvakasiyana. I don't know handidi kutaura zvandisingazivi. I don't know zvese zviri mubhaibheri saka iwe pachako maybe semunhu ungoita zvinokuitira pamavhesi iwayo atora rinokuitira nokuti pafeya chapo zvinhu zvese zvitorimo mukati umu. Hanzi iwe munhu unokwanisa kuita zvinokuitira ndo zvaunokwanisa kuita usade kufadza munhu kana kuti nditi ndifadze SIS MELLY kuti ndavafadza nekuti ndoti SIS MELLY ndasiya Black Label chida kuvafadza ini ndichigwadzwa mumwoyo kuti dai ndarimwa ita zvinokuitira iwewe. Hanzi chinonzi regedza ndechiri mumaoko chiri mumwoyo kashoma kuchiregedza. Handimaona hanzi Dhumebi uri kuenda ndikuwayawaya ndinozofamba ndiri kuenda kuma-TB test. Hanzi imai asi musararadza sezvichingoenderana kuti hakuna vhesiyoyo vhesiyo ndipowo pairi kana uchiziva pairi ndipowo vhesiyoyo timboonawo because takaitsvaga takaishaya isu. Imwe usararadze iyoyo hakuna cha aiwa iyoyo hakuna aiwa hakuna iyoyo. Saka husu here lula ndine munhu wangu mazuva
Ndangoisuwa zvinongopera vanhu veparere. Zvongoperera mukuisuwa imomo. Iko zvino ndakutojaira manje. Ndakutoita ndichijaira zvekuti ndichatozopedzera ndakutoitawo 6-7 months ndisina kana kumboitwa lula. Ndakutoita ndichijaira iko zvino toita ka wife material kamukadzi kakarongeka so. Vadhari zvinozondidakidza vari paro. Hanzi vhesi ndezvidhakwa chete, hanzi inoyasimusararadza. Zvakaoma ukomana. Hanzi tipei vhesi racho pairi. Vhesi tipei, hakuna vhesi iyoyo. Iyoyo hakuna iyoyo. Hanzi kunamata moyo wako. Kunamata moyo wako, yes. Hanzi iriko vhesi. Chiti pai kuti iri panani. Tipe hako pairi. Nekuti doro imwe yemusararadzi tipe. Hanzi iripo smelly but I forgot inotoshandiswa kuroma timashi. Hakuna ingori sei inotagwa nevanhu hakuna. Hakuna yakanetsa vhesi iyoyo yakanetsa. Takanetsana nevafundisi tichida vhesi iyoyo takaishaiwa hakuna. Hakuna shaka. Hanzi aiwa izere kuroma uku. Hanzi tiratidzei. Aiwa mukauye kuti iri munani. Motora iri munadhirotoniwa mheni vanoverenga mavhesi ave hangu zvemavhesi zvandizivi. Handina ndizvizovi. Saka hanzi munotaura kuti iri munani. Ngangoya tizotiverengai pakati tiverenge mabhaibheri tinawo pamafoni. Tinotoverenga izvozvi pafoni. Izvozvi. Tione. Hani maona. Iriko tipei. Kuti kwa imwe yasimusararadzi. Hanzi ndakaiona hangu mubhaibheri reroma chete. Zvakaoma ukomana. Hanzi zvemabhuku zvoda mawachitawara izvi. Ibikaimi. Kare dia karesa. Kuwachitaura kwai hanzi imwe asi usadhakwa. Kwachitaura kumwa duriri. Musanyepere mawachitaura imi. Ndo vanhu vari strict manje. Ndo vanhu vari strict vaya. SekuZimbabwe kudai ningodai uchingopiwa chibhuku. Kudai sei kunoku vasingambonyanyi kupa zvibhuku seku. Vazere. Takungoona kwedu kwari vanopa zvibhuku varungu munondopona. Chino ku UK izvi varungu ndo vanotopa zvibhuku. Ku UK chekuvazere. Vazviwe. Vadzida tumele tuma. Hanzi madhairisi ari pano. Haazivi bhaibheri anoziva kwekudhakwa nekudini. Hanzi anoziva kudhakwa nemujolo nekuenda kumafaro. Kumafaro toenda there's nothing wrong with kumafaro. Kuti kaenda kumafaro tatadzira munhu. Tenge tatadzira munhu chiro chakadhakwa tatadzira munhu. Chakaipa kuti kune vanhu vasingatoendi kumafaro asi ukavhura madress avo mukati memadress mune nyoka dzakamonera imomo dzekuroyesa. Kune zvitsero zviriko somewhere asi havaendi kumafaro. Vhesi ravo yazismeli hanzi dumebirid Ephesians 5 verse 18. Mira tiri bate tora screenshot. Toda kuparidza. Toda kuona pakanzi imwe yemusararadzi. Aiwa toda kupaona. Toda kupaona kuti imwe yasimusararadzi. Toda kupaona. Bufunda kwaida bhaibheri. Umwaka ine. Kwa baba batokangasa izisime. Bhaibheri. Matozituka ipapa. Mwakati Proverbs ani. Tipei uyu ati Ephesians regati goivhura. Regati goivhura kozvonetsa. Bhaibheri makutondituka sizime. Ndichambozamawo kurisa mufoni kuitira kuti kana ndikashanyawo muzvimaona ati prayer nemudzi ndifumbu akativhuraiwo ndovhurawo ipapo ndobvisawo nyadzi ndomboitawo munhu kwai handimaona. Ndichambozamawo kukuritawo mufoni. Ataurako yawiswa futi hanzi to maybe Google Ephesians 5 verse 18 verse 18. Ini zvebhaibheri zvinonetsa kuverenga guys izvo. But do maybe Google apa phone yako. Zvebhaibheri zvinonetsa. Google apa phone yako. Kubani. Zvebhaibheri zvinonetsa izvo. Imitaura nechirungu, ibvunzai nechirungu, ndokumira ndikuvhurira Google mubvunzi.
ingonyorayo ndiri kudriva dhive unondikanganisa iwe chingonyora kuti efficiency 5 ichichi inongobuda zvebhaibheri izvi 5 verse 18. Do you not get buchi driver angada kuti utarise phone anotokusira phone pameso pakudai honai unyatsotarisa phone unyatsobondera tife. Do not get drunk on wine which leads to ameno chimwe chirungu chacho ndichagoni verenga chirungu chocho aiwa pagoni kwakuchiyaiwa pana DEBAUC ameno debauchery ere ameno iko debauchery. Do not get drunk on wine which leads to debauchery, instead to be filled with the Spirit. 19 Speaking to one another with psalms, hymns and songs from the Spirit. Saka depapi pakanzi imwe musararadzi. Depapi pakanzi imwe musararadzi. Depapi pakanzi imwe musararadzi depapi. Saka depapi pakanzi imwe musararadzi. Panzi do not drink wine that leads to debauchery and it. What is the meaning of the word debauchery first of all? Let's start from there. And that leads to what spirit what? Spirit speaking to one another with psalms. My hymns and songs from the Spirit. Thank you for star. Thank you 400 star Linda. Thank you. As for Muslim Bible, je pas Google azvizika. Madarizi. Madarizi zvakaoma kubara. Hanzi ndiyo yo chaiyo ndaverengwa neshona. Ndipo kanzi woka click apa. Pakanzi woka click. Ndipo. Ndozvakanyogwa paya. Papa panongokini. Kwewa zvona sei kuti ndipo pakanyogwa. Ndoka muchitaura muchiti ndikubvunza. Ndipo nge paripo. Should be. What is the bachari? What is this? What of the pagate apa sisi? Ndiko ndadobvunza iwe. Ndipo nge paripo. Azviri mbabhera reshona. Iyo kanzi 25 Nicholson. Ndipo iri namba 25 Nicholson. Mana ndinde kuchatira mungotarisa. International Organization for Migration. Ndipo pakanyogwa pa ameno ndingofungidzira. Nei misisi tinononoka. Pana zvakanyogwa. Kuti Craig. Achaduza yeyu. Ndipo apo. Unokabada zvifairawo. Hands debauchery means hey! Yo, kinyi ano. Au, unongoriveza usingaoni senyoka. Stupid. Hands debauchery zvinoreva kuti kupfurikidza ndokuraradza kwacho. Maona. So guys, isusu takusvika manje tinenge tachidona zvedu. Toda kutanga taona kuti ndipo ere. Tisati Kauya apinde kanai. Adopinde. Iye uyo munhu yarikutadza kupinda uyu. Angorivesa. Ndingamenami. Nai. Omboita sei? Dzimove. Zvobuda ira man. It's wrong my brother man. You must check man my brother. Look where you're going. Okay. You must check man my brother look. Kuno kutonhora kashoti kana kapfeka. Notozonyara kuburuka kuti komaya moti maya anga achinde pya waona kuti kune chando. Nozvinyarira wega mukadzi mukuru. Tumedu. Kushumufamba sei kuti panja munhu wani. Ava vasimedzi.
Amene zvikuitike baba. Iwe mfoni yangu ya email. Mbona kuna udashi namba zvema email watu. Cheka man, my brother. Cheka man, my brother. Thanks kufatiti. Highlands Parrot. Faith Kasanga, how are you? Would you say Faith? Go on with some one only to one succeed when you said. Hello, my sister. Good and how are you? Scanner. Driver's license. Hapo ni wakanga maumba. What a driver. Kiko na for the TV test ne? Faina tatira hanzi brief ndokufarira ya anonifarira thank you kwana munhu anoziva zita rangu anondifarira chaizvo. Azhinji havazivi zita rangu anongoziva kuti Dumebi naimiway kana kumbodanawo nezita rangu chairo ndonzi brief kai. Mimi Rutendo Mbofu, how are you? What do you say? Ndiri boy nini? Really say guys. Ndiri boy zvangu. Thank you man. Kipo ritama yangu. Guys, msoro wangu wakuda kukoroshwa. Ndoda kutengesa tuma spice tuma profit ndombokorosha moni. Auchaiti msoro wacho. Hanzi Dumebi kuzvida. Ndikuzvifila. Ndikuzvida ndikumbozvifila ndikaza zvida ndiyana chayo nditi ndimbopoza. Parking. Nzi pakai pasha. Nanzi ndani. Visitor. Chipinde apa. Ritseni kafa buti. Haritseni. Haitseni kafa. No. Oh, thank you. Okay. Sure. Because apita singapinda. Muta yombe. Hanzi ini ndave bishu takachinjana. Uri ndakasiya. Tumeli ndakasiya dakumbowa kuti zvinoita sei. Indako wega. Ini ndakuparidzira vanhu handikurudziri zvinhu munhu anoita zvinhu zvakadaro. Fine, kobra. Okay, aritsene ka reverse. Parking yacho. Ndiri monya ndagoria. Ari pari kunotakidza ipi chete. Mundinakidza singaiti. Zvisingaiti munonakidza zvangu. Kwapana nda kusiya isa 100 ikwane 500 iri pamaster. Ndichivhara live kama chindikandira ika 100. Ndokumbira ika mumboisawo master guys. Ndichivhara live mambondisira kama 100 stars kwane 500 Hapana here guys. Ndikukumbira guys master ya ndianoita nditenge gwesadza ndishi. Sadza kana ndane zvara. Master ya. License ndasina mari yekudhiza sha. Ndichapezera ndasina license inini ndakafeira sha. Mari yekudhiza ndoyana asina yekundinetsa. Kwaitodiwa hanzi 250 US. Apo inini ndanga ndine 12 malessons. Andaita. Ndugona here pina ruwa ndikuita apa ndikuna reverse apa. Ndikuzvona. Unogona here kuzonzi wapuwa mota ku UK. Mota nobondera. Mona patiri kupinda pacho pakaita sei. All right, ndoita. Hanzi Dumebi please do my story. All right. Chaita. Sadza nebrai isai 100 star ndiyo zvinoita nditenge gwesadza nebrai. Mukaisawo master please isaiwo master. Isai master. Saka kwaida mari kulicense kwacho. Ndivo vacho vekuenda kuZimbabwe. Hanzi Dumebi ngoenda kunodriva matraki ndaitozvishuvira ndaizvida ufungi. Ndaizvida zvekumatraki zvekudriva kumatraki. Ndaizvida ndichidriva ndichienda kure. Kwakandifita ndotozvionawo kuti kwakandifita iyi. Ndichazviita kana ndava UK kumatraki ikoko. Ndichazviita. So guys, stasvika. Handi kana
tapedza zvatiri kuita tobatana. Bye guys. Tobatana. Ada kupinda mukati. Ambopinda ndokukata kana nda mukati. Ndaona situation yacho kuti yakaita sei. Ndiye ndokukata kana nda mukati. Ndamboona situation kuti yakamira sei. Buda unobata queue. Pakani. Asi kunoita queue here anzi buda ndinobva unobata queue. Aman. Wakati queue ngati wamesera queue. Tirimuona pane chirungu tikutoonekwa pakamera ipadhuru. Ndikuratidze ntene kamera. Icho chirabe chinenge chifoni icho. Mashona. Kana kuma TB test. Policy. Online. What's your surname? Mai. Ma. Bye bye guys.